Tipe Production. Yo Tipe Mahanta Wala 6 Unawacha we Tipe Iwe Tipe Chikupu cha masese Tipe Ndoda kuyenda ndada kwen Birikuti kuyenda ndada kwen Tipe Iwe Tipe Chikupu cha masese Musandipe kaseti ndinogona kungodonane kotsi aiwa musandinwise kakrango ndinogona kungotonza katambo yakwe moyo wangu une shungu zvinoperera ndatakwa ndinotanga kungotaura nechirungu apo ndenge ndakabata chigubu Tipe iwe Tipe chigubu chamasese Tipe ndoda kuyenda ndada kwen birikuti kuyenda ndada kwen Tipe iwe Tipe chigubu chamasese yakabata hari yemadzisawira kare ini ndarangarira chichiroverwa mumagi iko zvino yangova shekisheki takushova kunge puchu vanhu voti ndiri rutu inyaya yechigubu asi tsoro yebuda shutu Tipe iwe Tipe chigubu chamasese Tipe ndoda kuyenda ndada kwen birikuti kuyenda ndada kwen Tipe iwe Tipe chigubu chamasese musandipe kaseti ndinogona kungodonane kotsi aiwa musandinwise kakrango ndinogona kungotonza katambo yakwe moyo wangu une shungu zvinoperera ndatakwa ndinotanga kungotaura nechirungu apo ndenge ndakabata chigubu Tipe iwe Tipe chigubu chamasese Tipe ndoda kuyenda ndada kwen birikuti kuyenda ndada kwen Tipe iwe Tipe chigubu chamasese ya chichi unaze ere inye gas nyango sinonakirwa ameno banangorwa songe gas adongoziya kuti gas achatomboziwa kuti zvikufamba sei ndo zvatoita Mahanta to the world yo seminary big up